vatataura ndobva sekuru vaMnangagwa vakanditi chinonetsa ndechekuti mukuru akuona ane mudzimu ari kuti mapfupa evakuru ari munyika medu akafushirwa munyika akawanda. Ndikati aiwa this is bullshit, handina kuda kuzonzwa dare renyu ndaya zvokupaidaro ende imi muri kunzi mukasadzosa mapfupa emadzitateguru hakuna kwamuri kusvika apa hanzi apa charika. Saka tichitori muhondo, hapana nyika haina. As we speak, ini ndichiudzwa, ini ndakanzi uya ndikuratidze, ndobva ndanoona bhachi ranga riri handize chimuti chiya chinenge chinoiswa henga chiya chakapfeka bhachi muti uya wakabva wachinja kuti tsvimbo svika ndo tsvimbo yenyika iyi, ndo bhachi renyika, ndo chigaro, hazvina nazvo. Aiwa iro iskiri ravo iro. Isusu inini pandaka munhu ane matare enyika anouya pane munhu ane umambo. You feel me? Saka ivo vakungozvito isusu ndakatiratidzwa inini kuna munhu mutapa ini, hapana pana waMnangagwa munhu mutapa apa. Inini kuona kwangu ndinoti kuti vakuru vanenge vayera moyo, unokwanisa kuregerwa zvikangu pana Mnangagwa ingatakaudzwa nzi nemwe kuzoti handidzosa mapfupa akaramba paive nemunin'ina wake uyainzi Felix Maburitsi ndiaimitira zvichivana zvikanzi nemunodza mhuri kuti hanzi dzosai mapfupa plus ivo vanenge vari behind isusu. Aiwa zvo munhu mutapa izvo hazviko izvo. Kana mada isusu problem inoitika idare rinokambirwa, kuna vanhu vanokambira matare but tine masimba ekuvabhondora vana. Even zviri kuitika zvese izvi takavapandira zvese but chiri kunetsa manje ini ndinoenda kuchechi ende handibate gwenzi, chandinoita ndinotaura nemudzimu. Chipe utori bho samati mazana mchashika manje. Kana ndatogandanga ini ndoda kunyatsovara kashada kuvafumura zvekuti wada kudyiswa chifumuro tipe kanyaya dzacho tidzifambire. Yakuhondo kai because yachohondo vari kuzviitisa vana vachipera vachinyatoudzwa nemidzimu kunzi mukasagadzira zvakati vana vanopera, they don't care vanhu vaive zvavanoita kuvanhu vane midzimu. Vanotsvaga information, vanokutora vonyatsokuswededza padhuze votoita kuti usvikirwe. Kana wasvikirwa mudzimu wonyatsotaura kuti aiwa gadzirai zvakati zvakati but voti tikunogadzira havagadziri. Ndakaona vanhu hobho vaiuya nenyaya dzavo kunhingo kuZANU-PF headquarters uko muofisi yegender and culture. Saka kana ukataura aiwa vonyatsokuita sevakunzwisisa. Kana zvapedza hakuna action inotorwa. Ini nhangu pana comrade vanonzi comrade Dzora vanga vari director weZANU-PF. Baba ivavo munhu ari pachokwadi panyaya dzeZimbabwe because vakatoti uya vakati no isusu nekuda kwokuti tinenge tiri hatikwanisi kuenda pamberi chiregai tichiita so vatoronga kuti tinoshandisa vana voita so vavapedza ndobva ndaenda ndofunga nditsenengamera anga aripo pakuyouth uko ndobva ndaenda zvikanzi endai kwakati ndobva taenda iko kuti tasvika iko kubva tatonzi zvese madhiribho. Pakazoti nyaya yasvika kuna naJuly moyo aiwa ndobva yangonzi ndobva ndakasina munazo yakubva kupresident's office ndanandidzoka kwaDzora ndobva ndaenda mbwa kwaya murume akabva kupresident's office ndobva angoti aiwa ndikati kutarisai ndinenge ndapedza ndimani ndobva ndataura zita rangu ndobva ati okay ndobva aenda. Pandakazoona akazosangana noumwe wangu wandaifamba naye akubva ipapo mumwe wangu ada kuzomubata ini asingangoti aiwa handisikuenda. Saka ndobva ndadzokera ndobva ndanotaura kune vakuru kuti aiwa inini kwandiri kufamba uku zviri kunzi zvakati zvafamba so. Paine mukuru wemapurisa ndakamunyorera tsamba tisitipe British Embassy tivhare after ndavhare muSouth Africa ndobva ndanzi chinhu anoita kumusha ndobva ndanyorera mukuru wemapurisa tsamba ndobva aramba. I think ndiye kuzodzingwa basa uya ainzi akudhakwa ndobva tangonosumawo vakuru futi kuti mukuru wemapurisa ndamunyorera tsamba aramba ndobva ndadzoka
ndopandakazoenda ndanonzi chisangana chiri ndanotsvaga mhuri yekwamurambwe ndobva ndaenda mbva ndasvika kubva ndavadaidzirwa mbva ndavapuwa nhamba mbva ndafonera munin'ina wacho nasekuru munin'ina wacho ndandikafonera akati tisangane parainbow towers bva ndaenda ndakaenda ndisiri ndega nani nemunhu wandandinaiti bva tapinda muya mumotikari ndobva tataura ndobva sekuru vamunangagwa vakanditi chinonetsa ndechekuti mukuru akuona ane mudzima ari kuti mapfupa evakuru ari munyika medu akafushirwa munyika akaawanda ndikati aiwa this is bullshit handina kuda kuzonzwa dari renyu ndayazvokupai daro ende imi muri kunzi mukasadzesa mapfupa emadzitateguru hakuna kwamuri kusvika apa hanzi apa charika munin'ina wacho ndobva azonditi aiwa nyaya iripo ndeyekuti tiri kuchengetedza diplomatic immunity plus tiri kuvavarira kupinda kucommonwealth ndobva ndauzoti muchitodaro hanzi hamukuende ikoko muchapesana navo vachena ivava ende mutsetso wemapfupa hanzi hamucharike ndobva ndatovadhroera pasi munhu wanani akatoda muchikunya ndikati aiwa regai ndivape darisi zvariri ndobva ndakaenda ndobva ndadzokera futi kwandanonosuma bva ndanosuma kuti vanhu vaiva vandipindura kuti zvakati zvikanzi aiwa chiregawo nezvichauya vacharohwa 2 bed paelection kana varohwa 2 bed paelection vobva vashandisa chisimba votora chimuti kana vatora chimuti vombofamba vochizonetsana vakuru vaira number 1 number 2 ndikabva ndanzi kana vapedza kuchazoya nyonganiso munyika pakati pavo ipapo pochizomuka kurwa muri kuninzwisisa saka shoko raisimbisiswa nderekuti vanhu ava vadzose mapfupa emadzitateguru ari kubritain ndakafambira nyaya ndikavhara british embassy ndikaenda kumameetings nevarume vandaifamba navo ndobva ndatonyorwa tsamba necommonwealth yakanyorwa through murume aiita zvokutinyorera ndobva yatadayirwa kunzi oraiti chiuyai after meeting yatikaenda kubritish embassy kuzimbabwe zvikanzi chiuyai ndikubritain musangane nefcdo tikurongerei saka campaign yandaiita yange isina funding and it was not registered ndobva ndatoshaya funding yekuti ndidini ndakashaya mari yekuti ndiende kuuk kutera nyaya yekunonegoshieta nyaya yemapfupa ivo vachibva vati vaakuzviita ndobva vakatungamidza vanhu vavo paina navamahachi ini ndaikuonana navamahachini vachitoti nyaya yemapfupa acho iri kunetsa kuti tikuradzwa misoro yakawandisa saka hatichaziva kuti hatakuda kuti ana asekuru vaende vonobuda vega sekuru venyu vari kubuda pamuri vari kuda musoro wavo vonongeza pane musoro wavo aiwa hurumende ikazvitsika-tsika inini kuona kwangu kana ndiri panyama kuiti pamweya aiwa misoro yaadi kuti idzoke because midzimi ine masimba madzimambo aya madzimambo endoro chena akaenda ndo pane musoro wambuya charwe vane statue that statue itori mistake yekuisa statue avaisafana kuisa statue ende pavakaisa statue pacho panzvimbo panoyera futi pane mvura dziya dzekuningi dzemuharare dzinoyera idzi vaisafana kuisa statue iyoyo isusu kana statue iya tichiona tikada kutoenzverapo pandakarara pano ndinotoona zvimwe zvinhu zvandinoona pastate vaisafana kutungamidza statue iyaya vachibvisa mamillions vasina kuchera musoro muridzi westatue iyaya mapfupa musoro wake uri mubasement kuuk uko ende ivo vayo nemasimba ekuti vanoti uk tipei mapfupa evakuru but havadi ende vanhu vese vakafa muchindunduma ava ndiri kutaura ndevechindunduma kamadhara tabva madhara echindunduma vanhu vechimurenga vese vakafira zimbabwe vaya munoziva kuti havana kuzorodzwa netsika dzemurau wepachivanhu vakaungana pana muchembere isusu tinoona zvinhu izvozvozvo vakaungana pana muchembere pavakaungana pavari kumirira kuti paitwe chivanhu nyika iturwe zvisizvoitwa mapfupa odzoka vozorodzwa voenda kumadzinza avo vanhu vese vakafira kuzimbabwe vaya havana kuzorodzwa ndosaka muri kuona zvakadai so tiri muropa vanhu vaya vaifana kuitirwa chikaranga zvakangofanana nemunhu mukafa ndimunodawo kuchemwa kana kuti munhu ane akafa nemhondwa handiti anoitirwawo chikaranga chaanoitirwa hama dzake dzotaurirawo kuti zvakati potaurwa zvakati vana vakafa vachirwira nyika vaifana kusumirwa zvakanaka vobva voradzikidzwa zvakanaka vodzokera kumadzinza avo mhepo dzavo idzodzo mweya yavo yodzokera kumadzinza avo inozorora saka chinoitika panoitika hondo yemuzimbabwe kubva pachindunduma mweya wambuya nehanda vaive vari pastatue iya iwo mweya mbuya nehanda inonzi mbuya charwe mweya wambuya nehanda hauoneke ndo mweya unosimudza vana kuti vaende kuhondo pari zvino ndo mweya wakafuratira vanhu vezana ende havadi kuona chinonzi chivanhu because maoko avo akasviba havawirira mudzimu chaiwo haubate tsvina haudi kana ropa
Saka nyika patakamira chaipo tichiri muhondo ndokutaura kunoita vadzimu kuti aiwa isusu tichitori muhondo, nyika yenyu ichitori muhondo, because pavakaenda kuhondo pai vari kuhondo pachifombo mugore ra1979 Tongo Garanti akapiwa bvumo nambuya Nehanda vakagara pahomwe yavainzi mbuya Mazviona. Bvumo riya raifanira kuti richizorodzwa because ranga riri kurwa hondo, raifanira kuzozorodzwa gore ravawana independence potambidzwa tsvimbo, zvinotongwa haana kuzosvika kumba. Saka tichitori muhondo, hapana nyika haina. As we speak, ini ndichiudzwa, ini ndakanzi uya ndikuratidze, ndobva ndanoona bhachi ranga riri hadize chimuti chiya chinenge chinoiswa henga chiya chakapfeka bhachi muti uya wakabva wachinja kuita tsvimbo, svika ndo tsvimbo yenyika iyi, ndo bhachi renyika, ndo chigaro. Hazvina anazvo kunyika dzimu. Pakashama munhu anopuwa utungamiriri hweZimbabwe anogadzwa nemadzimambo endoro chena, hapana akazogadzwa, yakaperera pabvumo riya ranga rina Tongo Gara. So ndakaedza inini pandaivafambira ndichinovaudza, ndichivatsanangurira vanongokuteerera, votaiwa muchembere tichazadzisa, aiwa ndozopererapo. Saka ndo pakazotsamwawo vakuru vacho vakati aiwa ndokwazvakuenda, asi munyika muchafiwa. Mugore ra2020 ndakambobuda pana Gambakwe, ndo mazuva ndatanga kunyatsoatsviriridza nyaya dzenyika, ndichibva pana ndichigara ndiri ndega ndichiudzwa zvese matare enyika. Ndobva ndanobuda pana Gambakwe ndadziudza vanhu ava zvekuita, ndobva ndanovaudza kuti handzisorodzai madzitateguru. Ndaisatomboazivawo nyaya yemadzitateguru, ndakatoudzwa nevadzimu. Ndobva ndakavaudza kuti handzisorodzai vanhu vakafira kuhondo. Zimbabwe inotonga nyangwe nemwana ne15 years anogona kuitonga Zimbabwe. Zorodzai. Ndakazoudzwa kuti Queen Elizabeth akuda kufa, chimhanya unomunyorera tsamba, ndibva petition kuBritish Embassy. Gambakwe akauya, ndobva ndapedza kuisa petition kuBritish Embassy, ndobva ndazodzokera svika nzene munovhara, ndobva tangaenda nevarume vandakaenda navo, ndobva tanovhara British Embassy zuva rimwe zuva, ndobva taita kademonstration kedu, ndobva tapedza, ndobva takazozchisimuka imeende kuZimbabwe, ndobva tikanoona vakuru vemapurisa evening inonzi vekuBritish Embassy, ndobva taenda bva taita meeting, ndobva tataura navo, bva tanyorerwa tsamba neCommonwealth kuti dzokai uyai kuBritain titaurirane, but tatisina funding. Saka majokes atiri kuita kana vanhu vakafa vese vasina kuzorodzwa hanzvadzi, zvavangofanira kuti munhu wopondwa anongopfuka. Vanhu vaya ndo vari kupfukira nyika ende kuvazorodza kwacho kunonetsera kuti vari kufanira kutanga kutora mapfupa, because panyaya yechivanhu imi hamuzorodzwe. Hatizorodze munhu afa nhasi akafamba rimwe zuro takamiignore. Tiri kufanira kutotangira kuchindundumu, ndokune totora mapfupa ari mubasement kuBritain, ouya mukumba oitirwa chivanhu chavo chaanoitirwa, pochizotorwa vana mweya yevana vakafira nyika iyi yoombererwa, madzinza varipo, vanhu nyika yosukwa. Pane kugezwa kunoita nyika, ende mukange makuzviita takanzi muchatoona kuti denga richakudaira, muchaingona zvinhu zvenyu zvadairo, vanhu havozorora, mochienda mberi zvenyu, goridhe roputika, nyika inonzi nepfuma isingaite iye. Saka ana Zvigananda aiwa vakasviba, havakwanisi kuriita basa iri. Saka ivo plus mudzimu vantonoti ikauya vakufanira kuhwarara pamberi pemadzimambo. Aya madzimambo avainawo aya madzimambo akagadzwa neukopokopo. For example, kwedu kwamakoni kwakagadzwa murume anonzi Donald Kamba nehomwe yatateguru Sakureba, ndiyo inogadza madzimambo. Asi hurumende Didmus Mutasa akanotora Kogan Gwasira ndobva aisa ipapo, because ava vavagadza vega vanokwanisa kuvacontrol. Mambo wehumambo chaiwo haakontroleki. Saka disorder muZimbabwe, ende nyika yacho futi vadzimu vacho vachitotongwa izvo vari kudaidzira kuti ngavaite toni. Ko zvekuti vaPresident Mnangagwa vakuzviita munhu mutapa zvine chekuita here nemudzimu, kana kuti vari kungoifunga zvavo zvemusoro wavo? Aiwa, iro iskiri ravo iro. Isusu inini munhu ane matare enyika anouya pane munhu ane umambo. You feel me? Saka ivo vakungozvito, isusu ndakatoratidzwa inini kuna munhu mutapa ini, hapana panova Mnangagwa munhu mutapa. Iro iskiri rekuda kuti vaitewo zvinhu zvavo zvavari kuita. Isusu kana tivadaidza kuti vana nevanji, ende ipavha dzega dzega vana ivavo. Aiwa, zvomunhu mutapa izvo hazviko izvo. Kana mada isusu problem inoitika idare rinokambirwa, kuna vanhu vanokambira matare, but tine masimba ekuvabhondora vana. Even zviri kuitika zvese izvi takavapandira zvese, but chiri kunetsa manje, ini ndinoenda kuchechi
ende handibate gwenzi chandinoita ndotaura nemudzimu ende ichindinzwa ndo usvikiro hwandinawo idzi kwete n'anga dzamunofananidza nadzo dzekuti n'anga dziri kure namwari dzinorombesa dzinoita sei zvakasiyana nesvikiro. Svikiro remuzimbabwe rakachena haribate tsvina hatibvunzwe kana kuita upombwe chaiwo kana kudini. Saka zvine mutsauko muhombe strike nezvese zvakaita maoko mudzimu wamunhu mutapa unosvika ipapo ndeupi naini ngeupi nezvese zvakutibva hakuna mudzimu unogara pakadaro. Midzimu inosemai midzimu haidi masikira vaya but hakuna vazviri kusvika izvi isu sine masimba ekuzvimisa but vana manje zvavanobva vaita vanobva vatitora kunge madhimoni. Ndo imwe problem inoitika yekuti izvizvi tikatanga kutaura munema kutoti haiwa vatitaura zvemudzimu hatiri kuvanzwa no ndikasvika mumapostoli tosvikopuwa njira tonzeresai vanhu hatobata tsvina mudzimu unotonetsa pane kuenda kuchechi because mudzimu ukatofinyamira kubvunzwa kuti waitei ukatongotsa mudzimu unokubvunzwa kuti waitei kutoenda kuchechi ka ndotoenda nezvivi zvangu ndikanohanda ende kana mudzimu wakuda hauende munotsidzisana kusvika wagamuchira kuchechi hapana ndinongeni. Saka zvinhu panore saka izvi zvana Mnangagwa izvi vari kuita munhu mutapa isa hatizvizivi asi vakuru tikada kungovadaidza kana yehondo isa haitimudzwa because vanhu vari kukunetsai vari kunetsa kuti tizvorodzei tinovaona isusu tosimudza zvakanaka zvikadini. Saka poitwa simba racho takaripuwa isusu sevana vezimbabwe ndo vangafana kuti tikufanira kuzorodza madzitateguru edu tikufanira kuzorodza vanhu vakarwira nyika iyi zanika dayaramba ita ndenge tasega timboona mechi kwainosvika because ipo pavari paipeka pana akatopuwa bvumwe pana akatokunda mumwe kare wati kutosangana naye kumakopi chitotaura naye imba iyi yakatoramba takatoramba saka iye wache akatotambidzwa ndiye watata timbomira timboona kuti anosvika kupi isusu tichingoteura kuti zadzisai ramakareva but way iripo ende pari kuda munhu munoona zvinonetsaka zvinoita vakuru vanoona kuti uyu anotidzosa uyu murume uyu namba 2 uyu ane zvintu ende achadzorera nyika chaiko. Pane ukaenda pachannel papanhingi panonzi patiktok pamwandize pane pandachitaura kuti nyika ichadaita dai zvakanzi achasiyadzorera zvinhu haagari ari kungoyodzorera zvinhu zvese panzvimbo yazvo avakuru vozorodzwa ndivo vakasarudzwa kuti achanotizorodzawo. Isusu hativhote hatiite zvepolitiki because dzipolitiki dzacho dzinotonetsa but kana mwana achinge auyapo wachigaro tinomira nechizoti ita so ava takavaudza vakaramba kuti bata even pandakanyorwa tsamba nzvuya kubritain ndakavaudza vakaramba kundibatsira havakudire pachena vanongokutenderera nevadzimondo ngokuti aiwa rutamswa bhora rutera yakaponja tachida kuti ungonotaura. So isusu sevana vezimbabwe solution iripo yanga iri yekutoti tisari nebritain pachedu kuti britain tipei mapfupa but chinozonetsa manje kana kuti ini ndichipinda pakunetsa nebritain inoti takakudaidza kuti uya titaurirana hauna kuzouya saka ipapo ndopane nyaya saka pamwe ndopavanonga kuti chiregai tichibvisa imba yaramba kutiteererai pachipinda imwe imba. Alright, saka mukuona kwenyu nemukutaura nevakuru muri kuona kuti ramangwana redu rakajeka here kana tichangoramba tiri muusungwa kana tikasaita zviri kunzi zvinofanirwa kuitwa? Tikasaita ndo zvakanzi apa charikiki vakazozorodzwa apa charikiki saka apa takumboenda patime iye yekuti ikamukasheka apsoka takumboenda pakare ava dai varamba vachiwirirana vanga vakabatana zvisingaita hataivagona vanhu hapana aivagona kana vanga vakabatana. I think nemuwo mukazviongorera izvizvi muri kuzviona saka vaparadza manje vaparadza vakasiyana vega because vanoziva maweaknesses avo nepanesavo peso vanopaziva saka kana ivo vakapedza kurakashana kavo
ndo panopinda kachi ndo pachaita kachikarunetsana kwayo ipapo iwe wachizotora zvinhu ogadzira takanzi muchaita huchi nemukaka umu but tichamborwadziwa kwekanguva. Alright. Because kubva ava havabvi zvekumhanyirwa varipo vanenge vakuda kurwisawo voda kurwisa uyu asi uyu wacho manje kungoti haana connection dzakadini taimupindira musango izvo because zviri kutirwadza kuchema kwevana neropa raakaukai saka zvinoita zvinonetsa ndingokambira ndobva ndakanda kunopindira nhingi musango ndiri panapa ndikupaona but semanzwiro nematauriro anoita vanhu nemaonero atinoita ndeyekuti varume ava vaifamba vari vese kubva kare panguva yavamugabe vamunangagwa navachiwenga vachiita zvinhu zvavo vese ende kusviba kwakaita vamunangagwa ndokusvibawo futi kwakangoitawo futi vachiwenga saka zvinozofamba sei papapa kana zvichinzvarwa chii chiri kumbonyatsoitika apa inini kuona kwangu ndinoti kuti vakuru vanenge vayera mwoyo unokwanisa kuregerwa zvikangofanira munangagwa inga takaudzwa ndinemwe muzoti handidzosa mapfupa akaramba paive nemunin'ina wake uyo ainzi Felix Maburitsi ndiaimitira zvichivana saka ndine munodza mhuri kuti hanzi dzosai mapfupa plus ivo vanenge vari behind isusu zvakafanira zvavakaita kuti vakatora delegation after ndasimuka inini ndindakasimudza nyaya yemapfupa iyi pandakavhara British Embassy kuSouth Africa ndobva munangagwa vataura kuti hanzi mapfupa ari kufanira kudzoka paTV paSABC vachipedza ndobva delegation yekukwena mahachi vanotora vamahachi ndo vanga vasimudza mapfupa iri handi mudzimu uri pandiri nobva wati mandishora exactly saka ivo vaingogara kumashure vanotambira vari kumashure vanhu tobva taita zviri kufanira kuti kuitwa chavanongotya vanotya kuti mudzimu ine masimba ivo varida kuramba vari pamusoro futi midzimu inofumura inga vari kungofumurwa ani mumataro vari kungofumurwa kana patikagara panapa tinawo mataro avo izvo tinenge tichingonzwa kunzi kuPrickup Farm uko vanenge vachingoita vane n'anga dzavo vachiita marituals avo tikafunga kuti pamwe zviri kutofamba zvinenge zvakanaka aiwa haisi midzimu yeZimbabwe iyo midzimu yeZimbabwe haiite tsvina dzakadaro dziya idzo dzavo dzemashiripitidzo ndo dzinozvinopinga nyika yatakataura kuti vese vari kupinga nyika hokoyo in'anga dzavo dzinozvinopinga nyika dziya hapana kana mudzimu wakachena unoenda kunoita nonsense dziya mudzimu wakachena unoyosigadzirai pakati havachada kuiona midzimu ndosika vakuda kumhanyira kutoteuka kutizira kune machechi vanongotambira zvese izvizvo midzimu haina threat inongokuudza straight right tichitarisa kuchema kuri kuita vana veZimbabwe I think maona vhidhiyo randaisa riya vana veZimbabwe vari kuchema vachibvunza kuti ko mudzimu iripi tataura zvakawanda mabasa ari kunzi ari kuitwa akanaka naWicknell Chivhayo ekupa vanhu mota vanoti chionazvo vakuru kana makambobvunzira kana kuti makambosangana neshoko racho iroro kuti ndizvo here muitirwo wazvo kuti unopa munhu mota 3-4 umwe asina kana mushonga yekuti ishande irape muzvipatara ndiwo here hanzi rudo rwacho runenge ruchiitwa iroro kana kuti zviri kumbonyatsofamba sei panyaya idzi avo vanhu vakazvitsaukirawo vari kufamba nenzira yavo iro ndo rinonzi ganyadopi kukanya madhaka chaiko kutamba futi kutamba netsvina pasina mvura kwavari kuita kuyapea titori netsanangudzo dzaWicknell uya kuti vanhu tinadzo isusu zvaWicknell zviya nini kana mota yacho hazide ndofunga kandipa ndinoitengesa ndikanogadzirisa chipatara kana kutenga mishonga muchipatara vadzimu vari kutorwawo nesituation iri pavana ndopavainga tanzi isusu I think mukaenda pagambakwe musi wa28 September 2020 ndichibuda mandakabuda inini ndo pandakasvika ndikasvikonotaura pana gambakwe kuti zviri kunzi vana vacharamba vachimhemhaira kuchazova nekudeuka kweropa munyika saka vana basa iri rapuhwa vechidiki ndo vari kunzi vaite basa iri rekuti vanetsane neBritain kuBritain dzosai mapfupa emadzitateguru edu akuruwo zvorodzwa asi rakanzi ibasa revanhu vechidiki midzimu kuchema kuri kuita vana haisi kutokudawo but ivo vasunguka kuti tidzosei izvi zvana Wicknell izvi
hazvina chekuita nemidzimu yenyika kana nekuchena kwenyika zviya. ya kana vari vanhu kana vari vanhu inini ndakavhara British Embassy ndega kanyara vakatamba mai weri vai vakabva vavapembedza. Kana vari vanhu munhu pandaiita mari ndakaritsvaga kusponsa wangu inini akandisponsa mabhana nechichi kuti ndinomira paBritish Embassy kuti dzosai mapfupa emadzisati. Aiwa hazvina kana matuso kwavari izvozvo, asi ukanotamba unobhadhara. Saka kana muchita ipapo pane kudyinzana kupi ipapo. Those people they died fighting for isusu. Vanofanira kuzorora wiki vari kuremerwa nemari. Ari ngoti aiwa madzimbuya uyai kuno endai kwirai muende kuFCD Commonwealth kwacho munoona kuti hanzi kana kuti vedu vetina mbuya vedu vavhara British Embassy vakamhanya kunozvinyarara kuti zi. Saka kana vakuru vachiramba pane imwe nzira here yekuti vadiki tinogona kuzviita tega tofambisa basa racho kana kuti zvinotongoda vakuru chete? Inini maonero andinoita avo vanozongoya kuzosainawo zvava. Otherwise takanga tanzi munofamba neshiripitira munofamba naro kana mukabudirira kuenda ikoko. Vana veZimbabwe chaivo vakatsvaga kuti tinonomirirwa naningi tinowa vanhu variko musi watoita demonstration tinana tete rasta vaive vakatoendawo kumuseum kune mapfupa evakuru vakangonoitawo kuti tiri kurangarira madzitateguru edu. Saka isusu sevana handitika kana taenda apo pane British Embassy munoti dzosai mapfupa, but ndopananyitsalo chinondinetsa kuti ndichisimuka manje ndovhara futi British Embassy inyaya yekuti FCD wo yakati uyai. Saka kana paiwanikwa vanokwanisa kunomirira Zimbabwe vanoenda kuFCD Commonwealth kumahofisi avo vakati uyai kuBritain kwakunogara tipei mapfupa emadzisati edu. Vamwe vachiita noizi kana pasocial media apa vachitega inonzi chi because nyaya yakatostarirwa muParliament yeBritain ndani nemunhu ainyora kuTwitter vanhu vachinyora ipapo mapfupa twauya nawo tega akanzi anotorwa nevana hatorwe nevanhu avo ivo vanozongoya kuzotisainira. Alright. Aiwa zvakajeka, handisina mumwe mibvunzo yandinayo, but pakaipa apa pandiri kukuudzai apa hapasi kudarikika pevanhu vakaenda Zimbabwe apa kuzorodzwa hapasi kudarikika because kana nemwe mukanofira musango hamufe makazorora imini mhuri yenyu yasara ichitambirwa. Vamwe ana mai havatoziva pakaradzwa vana vavo. Hurumende ava vahwina vabva vauya vari vapenyu voya votora nyika vodya nerivha vachifara vachiita matumbu avo vachitenga dzimotikari vachiita sei. Ivo vamwe vanhu vakarara pamwe pasina guva, vamwe vakaungana kuchimoyo, vamwe vari mabhesidi kuBritain vofara. Vanhu mamiriyoni akafa aya evanhu. Saka hapane nyaya yebaba kana nemwe mukanyatsogara pasi patarisisei. Ndopaona nekuti munhu waana akapondwa mumhuri anopfuka ngozi isingaiti inotonetsa. Tiri kungodzona nyaya dzengozi idzi kwakuzoti vakawanda chokwadi pakaipa menoti tinokunda here, but nyaya dzacho dzakutiremera. Ipapo panotorema zveshuwa, but ndo pane zambuko redu ipapo. Dai vakuru vacho vaibvumawo kuteerera manje zviri kutovaitira zvakadaro. Vatodi kuona ndotoshamisa kuti asingaini masvikiro haona nesvikiro rakachena vatombodida vanoda n'anga dzavo idzodzodzo ndo dzavanoda. Aiwa iripo, at least tambokurukura mukatipawo information ticharamba tichikurukura, but nyaya yokunyora pasocial media kuti ndakakuvhairira iyoyo musiyane nayo. Kutovatsvagawo kuti ndivabatsire kuti vana vaone kuti chii chiri kunetsa vakunyaradira vasadaroka. Aiwa zvinowanika mameseji acho anowandisa, basa rinenge rakawandisa futi, but chikuru ndechekuti at least at least atataura hamino tingoonесanawo nevana tione kuti toita sei because tese toda kuti zvinake. Aiwa ndizvozvo chaizvo tese toda kuti zvinake. Ndinotenda gogo maita. Alright, thank you so much. Pakanaka. Okay, bye bye. Mwenoswara kanaka.
right, mazvinzwira mega from the horse's mouth. Ava vanhu vanodhila nemweya ava, isusu taita vatete. Aya majaindi emweya vari kutozviona, nhoroondo yese yataurwa pachena kunzi bvu, kunzi tiri kuvataurira vakomana kuti kune vana vakafira muhondo, vakafira kunyika dziri kure, mapfupa avo, mweya yavo iri kutenderera, iri kudzungaira. Pari kuda kuitwawo something kuti mapfupa adzoke kumba, and then poita sei zvinhu zvonaka, but ivo vari kuzviona kunge vari untouchable, vari kuzviona kunge vasingaite sei vasingabatike. But hanzi mudzimu hausi kufara, svikiro renyika harisi kufara. Ndosaka muri kuona Zimbabwe ticharamba tichingotambura, tichingotenderera. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. Ndinotenda Muchembere neinformation yavatipa, and manzwawo mega. Handina chekuwedzera, handina chekubvisa. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, Truth is bye for now. Let's meet in the next video.